Hi there, welcome guys back to my channel. Thank you for the support. Thank you for always being there for me. Today namhlanje I'm talking about our hustle, right? Our hustle kungwavha handitika ndonyaya ndiri kutaura nezvayo, and maybe towards the end of this whatever I'm going to say tichakutaridzai kavidhio kevamwe bhudhi vedu vari kungwavha handitika. Hustle is like the effort yaunoisa handitika in achieving your goals. It involves constantly working towards your goals, just to, sometimes it really gets tough, to achieve these things. It's also like you're starting a business, pursuing your passion. Your hustle is like what sets you apart from everyone else, right? You need to be proud of your hustle. Usanyara basa raunoita because ndori nokupa chikafu, ndori nokupa zvekudya and everything else. Handitika, it means kutika kana uchireko if you are proud of your hustle, it's like it shows also your character, and the community will recognize you for what you're trying to do. And also you need to show people that you are proud. It's not a matter of like showing off or bragging, but to really show people that you enjoy what you do. That's the most important part of your hustle. Sometimes it really gets tough. It's not easy, but you need to keep on working very hard. You need to keep on putting that pressure. Eventually you will make it, because the other reason why you should be proud of your hustle is like it inspires others. When you're doing something and others seeing you progress and achieving your goal, they would also want to try and do the same, or also try to work on their hustle as well, so that they will also achieve something in life, you see. So it's not always easy. Sometimes you really get tired, you're frustrated, but the most important thing is that if you are proud of your hustle, you need to persevere through the difficult times. Zvinoita hanzi usambonyara kusekwa iwe uchiziva mhuri yako kuti idye ichiguta. So the moment you do that, if you are not aufani kunyara, washanda nesimba ichi mhuri yako ichirarama, zvinoinspire vamwe vanhu, zvinoita kuti vamwe vanhu vadewo kudi kushanda nesimba mukurarama kwavo. Thank you for supporting, thank you for subscribing. Ndinongotaura inini nyaya yekuti let's be motivated. Ndonyanyofarira chinhu chandofarira inini inyaya yekungwavha, nyaya yekutsvaga zvekuita. Handitika kwete kuti tingochema kuti zvinhu zvakaoma, chakuti zvinhu zvakaoma zvakaomera munhu wese, asi haungashayiwe chekuita. Vanhu vakawanda, right? Tina mukoma uri panapa. Mukoma ndeipi? Muri bho muse right. Ndamukoma wangu vari kungwavha, vari kushanda. Handitika vari kuti munotengesa chini ichi mukoma wangu? Mamopu, mabhurumu, chairo, kobhura, mafedha dasti, mareki, zvese. Handitika mangozvinzwira zvavanotengesha, havasi kugarira maoko, vari kushanda, vari kuita kuti zviitike. Zita munoitwani? Tinashe. Munenge muchibva kupi mukoma Tinashe nezvinhu izvo? Ndobva kuMbare. Vanobva kuMbare. Vauya pane kamufambo, but vari kukwanisa kuchengeta mhuri, kuita sekuti regai vataure zvavanoita nebasa ravo. Chiudzewo kuti kushanda kwamuri kuita kubatsira kuti muite chii muupenyu? Kubatsira kushanda kwandiri kuita kuita kuti ndiwane kudya ndichirarama, ndiwane kupfeka, kuita zvakawanda maprojekti zvakasiyana. Muri kuzviona ka mangozvinzwira mega kuti mari iyoyi havadye futi, vanoisa kune mamwe maprojects. Handitika zvanzi don't put your eggs in one basket. Saka pamwe pavanenge vari kuno kufutika kune imwe project iri kutomhanya, handitika zvinhu zvitoendeka. Ndo zvatiri kukurudzirana maZimbabweans all over the world kuti guys, ngatishandei nesimba, right? Mukoma wangu waka because vari kungwavha nhasi ndati ndombovapawo iyi
yekutry kukoshesa basa ravari kuita, kuvatsigirawo sekutsigirwa kwandinoitwa inini nevanouyawo kuchannel kwangu. Toda kutsigira mukoma, mati mukoma nezviya mukoma Tina, chida kuvatsigira mukoma pamberi nebasa torai mari handitika. Alright, it's okay, itai zvenyu basa renyu mukoma handitika, tobatana. Thank you. Right, mangozvionera handitika mukoma Tinashe vanenge vachitoshedzera vabva kuMbare all the way from Mbare. So guys, let's pull up our socks, ngatiite zvinoita kuti mhuri dzirarame, kuti tisapindana nezvimwe zvekuzoti takusvika kumadrugs, wakuita depression kuti wakangogara uri kumirira kuti pane munhu achauya nebasa. Zvinoitika ndezvekuti unotsvaga need musociety mako kuti chii chandingaita chinogona kuchinja, chinogona kundiwanisa mari, zvinhu zvinofamba. Guys, thank you so much. Please don't forget to subscribe, share and like. Handitika support yenyu ndinoidawo. Maona kuti kusapotawo mukoma, ndinongodawo support yenyu because kwandiriwo kunokuka ndokugraft kwangu, ndokuoffice kwangu. Saka guys, take care till next time. Bye.